Kadhija TKT vanofara kuona ini ndabuda mugemu mangoma ndosakaza kuita unge vatemu Rockefeller waudze kasodza matemu chikuini ntini ngoni sekubari bude kusvikari nyure audze kuti kwatabva kure Ndomisa zvinhu kunge chikure ntini ndiri mumambure kubvari bude kusvikari nyure waudze kwatabva kure Ndomisa zvinhu kunge chikure ntini ndiri mumambure kutangisa ono kunge Boko Haramu manje havadarike paneni chimatamu ndobuda nziya ndinange shungu dzangu ndivhunduke kuna musiki wangu kozi ndochipapata ndoziya watirapata tambo ndichika kata mafanzi wondidakaka ndichienda mberi goma rangu rese ndichiisa mcheri vari bude kusvikari nyure audze kuti kwatabva kure Ndomisa zvinhu kunge chikure ntini ndiri mumambure kubvari bude kusvikari nyure waudze kwatabva kure Ndomisa zvinhu kunge chikure ntini ndiri mumambure hanzi vaubadakaiona kunge saka iri ndinogara ndakapaka terera chingoma inzwaka zinoirema kunyangwe saka chiziri chako mazimba mashoma wanzwa maboisi wechidamboro kunditarisa sendagara pakadoma ichipo changu handina chitomari bude kusvikari nyure audze kuti kwatabva kure Ndomisa zvinhu kunge chikure ntini ndiri mumambure kubvari bude kusvikari nyure waudze kwatabva kure Ndomisa zvinhu kunge chikure ntini ndiri mumambure kutangisa ono kunge Boko Haramu manje havadarike paneni chimatamu ndobuda nziya ndinange shungu dzangu ndivhunduke kuna musiki wangu kozi ndochipapata ndoziya watirapata tambo ndichika kata mafanzi wondidakaka ndichienda mberi goma rangu rese ndichiisa mcheri vari bude kusvikari nyure audze kuti kwatabva kure Ndomisa zvinhu kunge chikure